The following video contains strong content and is rated M for mature audiences only. Viewer discretion is advised. We have a gentleman who's sitting beside me wants to explain or to testify his testimony. So I'll let him tell his story. Say your name and motitaurira kuti chii chakaitika kwamuri. Okay. My name is Ricardo Nwe. Ndinogara kumukoba yeNgweru. It was like my testimony yakamira kadai so. Yanga iri Saturday. About around my 5 swarovira taitobva ku church sa tiri mutara kwanga wasviba kusisina magetsi angaenda sa ndichifamba mutara pakadarika nyoka ichibuda pamba ichibuda yaikrosa utara saka tatakawanda ndichibva ndanotsika negumbo makatsika paya ndakatsika padumbu payo then ichibva makamusina kutomboona tiangai tanga sina kutomboona kuti inyoka mamuri makaitaurirwa saka ndakangotsika ichibva yandiruma ndikabva ndabvisa gumbo tikabva taisa tochi chiti nevanhu vandaina tochi apa ndarumwa then vabva vabudisa tochi tikabva taona inyoka yanga iri yebrown yakakura iri kobra tikabva tabva tairova ichibva yafa tairova kudaro yafa chinhu chandakatanga kufunga ndakangoenda pasaidi tikabva tatanga kunamata tichipedza kunamata ndakabva ndaenda kumba ndichibva ndangonosvikawo ndikaona kuna mukoma vangu namama vanonzi ndabva kuchechi ndarumwa nenyoka vabva vandipa anointpoint vachibva vandispraya anointpoint ndiyo yandakabata vandispraya anointing oil inini nechemwoyo mangu ndaitofiila kuti handichadi kuenda kuchipatara but ndanga ndaconfused bos vanhu vakawanda vanga vakungotaura kuti varumwa nenyoka chienda kuchipatara ngaende kukati wakutononokerwa then kabva ndaenda kuchipatara manyero wacho. Kuti vanhu vanyatsokunzwisisa chakaitika on the day in question, mungatiratidza ronda rachoni, panga pane ronda rachoni ramakarumwa? Actually ndakutoita zvekutopa fembera bhozi simba ramwari rakafamba ipapo rinotoshamisa rega ndikuzame kukuratidzai awa ndipapapo pamuri kuona pakaita tsinga ipapapo apa ne zvimaline izvi ipapapo zvimazino ndo mazino acho enyoka akandiruma ipapapo hapachatooneki bhozi pakatovharika saka aya ndiwo marepots enyu ne zvakatonyorwaonzi kudii ndo marepots acho andakatonyorerwa ekuti ndakarumwa nenyoka masnake bites ose apo pakatonyorwa snake bite zvese ipapa ndo pazviri pandakarumwa ndikabva ndapiwa nematablets acho etreatment neamwe ndeepain aya ndoepain ekustopa pain asi chimbotitaurirai pamakasvika imimi kuchipatara masvika kuchipatara and imimi youare not feeling hapana kana pain yamuri kunzwa ivo vakati kudive kuchipatara ivo ndakangoti ndichisvika vakati ko murwere wacho wamauya nayo ndeupi bhozi ndanga ndiri pauche ndikati ndini zvikanzi garap the way yandaifamba nayo vakashamisika kuti how come muri kuti munhu uyu arumwa nenyoka achifamba zvaari kuita ndikaudza zvaa vandibvunza uri kuwa here any pain that nothing hapana pain yandiri kunzwa zvikabva vanzi ha orit pamwe akabahwa nechiveve sezvo munhu arumwa nenyoka manje manje ndikagaragara ndikaiswa drip vakabva vandiisa dripvakandiisa drip rikapera rakaita ndofunga 2 hours riripo svika rapera I didn't feel anything ndikabva ndavata ndakuvata ndikabva ndazizora futi anointing yangu ndikabva ndanamata then ndikazomuka mangwanani itwa yanga yava sande mangwanani aya ndamuka
paito wawo nemunhu wo aitondifunzawo kuti ha muviri wako wasiyani kati hai ndiri right ndirikungonzwa kuda kuenda kumba saka around kuma 12 ndakangozobahwawo nehope ndakavata ndikaba ndaona vision yapapa prophet Luke chasa vakauya vakandibata pamoyo vachindinamatira ndikaba ndaona silight rakava richibata apa ndikawa senge ndarutsa ndichingopedza kudaro ndatoa right ndakutoti ndakutoda kutoenda kumba delivered in the dream wow ndakaona face yapapa actually I was very happy then ndapedzawo then there was mumanesi aitondishamisika kuti ko iwo uchiri kuitei pano wadii wachienda hako kumba because they were shocked kuti how come munhu arumwa nenyoka uri kutofamba hauna kana peni yauri kunzwa saka uchiri kuitei panapa watoenda kumba ndo nyaya yacho Tototi distance is not a barrier. Chinodiwa kutenda iyo yanointing oil yakatokwana yakatonara. Mwari vanotoita ma miracles kupfurikidza nemuzodzi waMwari neiyo yanointing oil. Keep on praying. Pasako zvinoita hazvimborambe. For thousands of years, olive oil has been used for anointing as an act of faith. When you use the blessed anointing oil, it's like turning on a beacon of light and sending out an SOS signal for divine intervention to resolve issues that you otherwise couldn't solve on your own. It's a sign to God that you require special attention in a time of need. For more information, visit us or give us a call